Makadi yenyu muri yeZimbabwe inonzi mutumwa Prangadai. Mutumwa Prangadai vanoona kuchitungwiza kunonzi kuunit O. Vamwe vanenge vachibva mutawuni vanokwirira mutawuni pachaji ofisi mota dzekuti ziko rinosara panonzi palafaji. Vari kuti munhu watenderera waneta wati maprobhemu yangu ndakundikana. Ayo bata mutumwa Prangadai vakudzikinura kumatambudziko kusangana nekuti mumwe munhu unenge uchidanana nemusikana wokudya mari wozokusiya. Ndo vanhu vatiri kuda ivavo nekuti unenge wachema nguva yakareba uchiti baba Prangadai ndaane maprobhemu yangu haasi kupera asi ndikuti ndikadanana nemudiwa ndadanana ndingodanana nezvetumi nezvoparara. Ayo bata mutumwa Prangadai akugadzise kumatambudziko yauri kusangana naye. Mumwe munhu unenge uchishandiswa usiku wakarara worara uchimuka kuseni uchimuka uchirota munhu umwe unenge usingazive munhu waunenge uchiziva uchirara naye asi pauri kurara naye munhu wacho kuseni uchimuka kuseni unoona panhengo dzako dzakavanzika utorodza kuti ndarara nemurume asi kuri kushandiswa kuda kweusiku. Ayo bata mutumwa Prangadai. Vamwe vanhu vari kushanda mabasa asi chigore richitanga kusvika richipera hapana chavari kutenga. Vamwe vanhu vari kurarama pazvino dzimba dzavari kurara havasi kudzikwanisa kudzirara mune zvinhu zvavanenge vakatsvaga kuti ivo zvinhu zvavanenge vatsvaga izvozvo zvakutadza kuti varare nekuda kwematambudziko kuti zvinhu zvezvinhu vachitadza kuti varare vachirara nazvo. Ayo bata mutumwa Prangadai panhamba dzinoti nobata baba Prangadai panhamba dzinoti 077 94 30 888 077 94 30 888 kana kuti net 1 0716 79 445 kokupedzisira 0716 79 445 kokupedzisira kana kuti imwe bad 077 5896 305 077 5896 305 kana kuti net 1 imwe yacho 0716 03 79 83 0716 037983 idzodzo hadzisi dzewhatsapp dzokupedzisira idzodzo dzewhatsapp ndo maline 3 anatanga kudedzera pakutanga. Tiri kuti mhuri yeZimbabwe aikona kuchema uchiti baba Prangadai ndavhiringidze kana ndatambudzika. Mumwe munhu unenge uchitobata mari asi mari yako haitengi. Ayo bata mutumwa Prangadai vakugadzise kuti kumunhu ari kukuroya kana ari kukutambudza temugadzisire kuti ngazvidzokere kumunze because baba Prangadai vari kuita inonzi go back to sender. Chakabatwa nemunhu ngachidzokere kumuridzi. Kana usina mhaka hautambudzike iweyo mari uchikwanisa kuibata asi iri kuparara. Tiri kuti bata mutumwa Prangadai vakugadzise kumaprobhemu akusangana nekuti mumwe munhu unenge wachema nguva yakareba. Tine vanhu vane mwana akaita green asi nekuda kwemutumwa Prangadai akavagadzirisa. Uchazviona zvichibuda ipapo. Kune vanhu vane mwana akaita green ari kwazvimba vakazofonewa nguva dzisina kufanira kuti mwana uye asanduka asi nekuda kwababa Prangadai vakavagadzira right. Saka chivabatai panhamba dzinoti 077 94 30 888 077 94 30 888 kana kuti net 1 0716 79 445 kopedza kana kuti bad 077 5896 305 kana kuti imwe bad yekupedza isiri pa WhatsApp 0716 03 7983 kana kuti 077 94 30 888. Mhuri yeZimbabwe haikona kuchema nekuda kweprobhemu yako. Mutumwa Prangadai vari kuti uyai tikudzikire nekuti nguva yareba vanhu vachifamba nekuda kwematambudziko pasina chapera. Tiri kuti batai mutumwa Prangadai. Chero une dambudziko rokuti ndiwe wakaromba bata mutumwa Prangadai vakugadzise kumaprobhemu yako. Ndatenda mhuri yeZimbabwe.